So one love. Yeah. Matters are to the fullest. Yeah. Apa zandoda kubvunzai manje. Last time baba makauya Plaza bachi. Kepezo Marimuka. Andibaiziya. Mukati mimi mukambowapa chi CD renyu. Mami netu mukazotambidza umwe andazomuziya. Yeah. Saka panoda kuziya ndepekuti baba makati promise mukati level rangu kuda kuti riende pari nani. Saka rapo here. Level remaiki. First of all, ndakaona last time amuna kuti mhoro sofa kauchedwa apa bazokotaka kuti ya munhu uya Aiwa. Amira kana mutaura ndinde chitaura watika ziseko mzara wako atika bobo question yenyu iri bomb dala pepe tatimnani pepe Na February. tatina February atika mwati samai pepe tatimna February pepe atika up to now atika is not timnani August atika kasi ma developments aitika atika vanoziya music atika ndine mamwe masingles aenda pamarket atika kusanganisira imwe hit single yangu topisa zvinonzi ndo yako atika munoka muri kuiziya Pamwe iziya kwamutare ini ndo yaikoko kuzodambura magitare ndati ndoya chiri kuputika putika ndinapitike pitike iri pati after party apa tichilevula levula haya levula mazviona ka isingiyo yakatodropa ikata sei ikaneza andika ende ndine about 4 new videos futi andika zabude papa andika tinotopinda mumarket andika saka there's some developments zaitika brand name rangu I'm now more visible andika so that time unozvifila wega as an artist because there's no best banda kufamba zvinomwisa kuti vanhu vakaona kuti sei majority of people kuti sei vakundiziya vakadzi vakuru chokufamba ndiwe mamuona isi saka zvatoradza kuti maisa kuti sei akuenda mberi saka we give thanks zviri kuprogressa mudara zviri kuprogressa mapesi yazvo inini pandiri kuda ini kudaungohama aiwe kuhama kahwandi kwete zvaizvombosorotenderera inini pandoda kubvunza inini akavhurika ndaivona vataurira izvo pamwe vana vavo vari kupota vachiridzanomutaura kuti hatidizvo afanogara akadai so enda chama pane nyaya yatiri kutaura pana yowedzera pane maiyo wangu inini pandiri kuda inini voice rako riri very sweet like honey and manotsi unonhonga and voice rako unoricontrola kuti pamoda kukwidza pamoda kudai but inini pane shungu dzangu ndepekuti hatikuone pamaposta sei iwewe hatikuone pamaposta sei mudhara ari kumberi manje ndara ari kumberi ane zvisho zvakutaura ane strong follow up anoza zvataura visibility yako yauri kutaura ka ndiyako iwe kuzvishingisa semusoja chirega ndichivazoona but enda pamapost utorewo mari zviri kuita vamwe andikuona zviro mudhara zvishoka vamwe vakazongoti chiro chifambonza rasta musadaro ndikati chiko ukanzimbobudikirewo pastage andikuona saka chiri kuitwa chekuti woka ufanira muindustry medu woka mune dynamics dziripo kind of like a politics kana ngata sei kanoitika mashows aya vanhu vanenge ukatambirwa navanhu vari behind mashows aya secretary andika vatanga kukufeature ndokutanga kuita sei kuenda kwako but nevertheless manje ndakubreaka secret iye zvino so ndiri panapa kana ndisapanga ndiri panapa ndichitanga resound ndotanga band nditosunza band chitungisa hakuna magetsi iye zvinoitaura so hakuna chi magetsi ngadai ndisiri munombara andikuona saka ndokwandiri kuapproacha but approach yangu manje ndeyekuchika pastage futi ndichiwe pastage andika ndifanirwa kuuya kuzopa vanhu package kwese chimwe chikuitika papaya maartist tikungoya kuzongojamba pai pastage tiri kuhypa andika saka ini mungona tiri kuenda resa neband uya seisei kuti ndiuye nesomething chisolid pai
pastage but point yenyu right sure it's the time ukuthi ndise ndibulukile my shots even my appearance kungokusika nje kuita 2 songs 3 songs vanhu zvawatoita sei zvawamira and ndichawedzera kupusha chi within that sure ibaba bai itori muhosva because nini waindi mudaro because ezvinezvi magreen ka achangonza achisiko todzaka kumazimu iwo usina kungotakurawo bhegi remagreen aiwa hazvina basa unenge uchikuita sei aiwa hazvina basa mudara tikangobvawo kuchenda whatever the case ka wealth inongoramba ichicreatiwa mudara musapanike necurrency musanyanya kurohwa nekuti kwazochinja soso handika kana une value handika kana uchira na business une good business kana dzikachinja handika business yako inongoramba riri bho handika saka iwo kana ungori artist handika unongoramba uchingotora mari chinongodiwa ndechoti brand rako riite sei risimbe kuti ugare to make sure kuti mafans ari kukutevera handiti apa ndambokudzosa kumashure watiwo maane setup yemadrums ndo setup yanditotanga kone madrums band setup alright band setup saka apa kana zvakadaro pane munhu ari kubhekayo I'm trying to handina munhu anyatsokuzvikomita kutibheka handika but chikuita ndichikutoka pane munhu ane full band equipment handika akaimporta for Cape Town arichitungisa nevanhu vatoresa neband akatondi approach haana 2 weeks anga agara achindi approach chiti uya band saka akanondi approach about last Thursday handika akati zvizvo zvachi zvacorrect handika rasta chi uyai handika mukaonzwa vanhu vari kuridza ipapo musingavafarire vese unoona vari kuda iye ari kuda kuti ane full band equipment ari kuda kuti inini zvandikuda ndiri neband saka ndokutotanga kumuvhindi vadaita sei ukata kutoita ipapo wabva wataura point yandandichida kubvunza because pane pamwe pekuti uchaenda pane vanhu vari kuda zvisungura iwo uda munhu achona 1 murasta iye wacho muridzidzo zvino zvemurasta 1 2 ndeverege unachona andikuona saka hatitomboita zvimwe zvezveya zvekuti atiuza zvatiri kuita kuti pamari pane tumwe tuma misunderstanding of course but chandafarira ndechekuti iwo exposure ukaita uchiroerwa rhythm iwo uchibata manotsa ako uchibata mic ukatanga nekutungwiza ikoko vachakuziya by so doing kutungwiza ikoko kunenge kuchinzi kunogara mabhambi but mabhambi ndo ari kuita zvinhu zvinoonekwa munyika munomu anonzi matsagaya vanhu anoshorwa senga ndakaita unenge uchinzi uri bhambi but uchiita sei uchitorowo tumagreen twako uchiita zvaunoita uchatangira kuchitungwiza ikoko wozozikanwa nevamwe vanhu ezviutika anokwana kuchitungwiza ka ndikuenda kuchitungwiza why toda zviripractical vanhu isi vari kuridza vari kuchitungwiza izvinhu handika saka necost tungwiza economy yedu pamirira yakaita zvinoita ndiri 1 ndiite sei ndifambe chienda ukoko but vanhu ava vari prepared kutouya kuzvikutozera munombari saka zvototi kana muzapana 8 paitira maikaniti pepe titoita arrangement yekuti ndoda kutanga kuzoreisa futi kunoko saka zvinoenaya totodhonza movement kunoko because ini ndoshandira kuno kustereki nyaya yekuti chill sport nemamastudios akawanda ndoshanda nawo ari munomo handiti saka movement ikutouya munomo because inini ndopamba ine mwoyo wangu ipapo pakuti because nanichapasvika ipapo pakuti cd chairo kungopfekerwa cd wotanga kujamba tutonge datya vanhu vanokuza vachiita sei vachisumudza majaketsi vachiita sei but malo 1-2 test madrums anobatara unotora mari ane cd cd richasvika pakufindura vanhu vanoda magitari hallo 1-2 mambotaura because ukaona music iri kurongwa nevapana awambudza kuti ine mabhazi mangani unozati aziye kuti how many bhazi makizi awashandisa mangani aziye zvimwe zvacho ndezvekujuma unoziva ndizvozvo ndizongoteerera zvenatural art and panyaya yekubata maiki umwe munhu zviri maari but you need polish up yemanotsi kuitira kuti zviite iyaya inonzi organized noise ruzha rwakarongeka kwete kungoita ruzha rwairo rongoti paparara kunge ndingerikunda kunge motorbike yablow exhaust aiwa panoda organized noise yana panweiler yekuti ukanyatsonzwa kuti wonzwa kamwe kasound keplate inenge iri kudonha but at the same time wonzwa kasound kanenge kebhodhoro but combination yacho
akati show yapera mese munoramba kuti azviite No, come back zvandinokweza again. kutaura organized noise kwete zvaiye zvekuti iwe uri kumhanya kudarika CD yacho uri kumberi kwayo vanhu vanotanga kutamba maoko nemadhomeni kuti right varitaura Oh, still right. but vanhu vari kutsiura havasi panapa mani ndonyaya iri kuitika ndibona ndarataura zveshuwa point right but vanhu vakutsiura vacho havasi havasi panapa ubona bcause hatite noise hatite zvingojamba jamba ize tikuita nesound chaichaize but iyi ndeyenyuka nemudhara wako munoziyana mune history ende mudhara anenge achitituma kuvanhu vezivi mdatso ndozvaanenge achiita bcause uyo anenge achibata kwakawanda haasi kubata iwewe chete ndizvo zviripo ataura kuti maybe the whole genre because panapa tichita zvatikuita andika we also communicating kune mama stakeholders andika vamwe vama hatisati tozvionawo andika saka totaura kuti aiwa mudhara soso andika same time zvatora nditozvinzwa ndichozvitengerawo tindishandise handikuzvona plus kana uchiita zvemadrums une advantage hozi unombozembera ikoko kwacho kukutoreka mari mapopo famba nawo kana zvaakunzi ana sulu ndo vavharira iwe une chipo chemaipo unongoroka nhamba kako unorelease tiri kuenderana ikoko uchitora mari apa futi takutora palevhu yeregi mani toda muona mai palevhu yeregi mani andika tasora zvezimudhanzo kwachichi andika even international andika takutora sizzler takutora capital andimuona zvinoitika magame irori all these two ways of presenting yourself andika atori authentic muindustry dasachona kokoti yanishow yake inonzi jam jam haisi eband panongoya maselector sky juice caveman chichi andika maasashow chita sei achirowa andika is to showcase that type of art andika band is another type of art andika therefore manje kana if you are a full artist manje andika unoona capital andosvika pamwe utorowa nechi ina select andika azozomona chiro concert yake nani neband but yo maybe hausipanzwisa pari kutaura namandazi ataura kuti hanzi iwewe unofanira usasiye macd handisiye batanidza pane show ichadiwa macd pane show ichadiwa band but toita band movement yangu pane aiwa ndoziva kwanga kukananga museo yake toki akati ada kusiyana nemacd saka hatisida kumbata-bata zvedu hatisati ada kumbata-bata ndo pane nyaya yacho ipa ngatise soka muona maybe matauro ari kuita ngatise so ininika it's like the reggae ne reggae there's no way you achazoti pajabless achaimba reggae nedanso ndokusiyana kwacho kuita nawana because it's a stream philosophy yarastafari and reggae it's a music, it's a weapon which is within us andikona hapana pachazombokoshwa nzi ndimbe jazz because naturally inini kana ndikakuudza kuti ma-first songs andakatanga kuteerera inini first favorite songs zangu Peter Tosh andika pick myself up andikona ndiri mfana andikona ndo ma-first songs andoremember ndiri mfana kuuza kuti song yandakaiziva kuti ndega ndaifarira ndikakalukuisa patsono kudai so andikona it's Peter Tosh andikona saka kuti inini uzotanga unitaura zvimwe zvinhu handitika ukuona manje handisi mufana vamwe kuti ndokukoneseka wana ukanochiita jazz ita hip hop andikona because culture andikona saka handizombodaro but nevertheless there's from macity yaka andika to classical music andikona for example ndinopa example yekujamaica for example chronics ukada kumuhaya andika anyway is a band person anokuza ndoya neband rangu kana maybe kapasama tine band habi kuti ase ade kuuya andika but umwe artist anogona kuti kana mchida ndiye neband uya neband kada ndiye na selection ndoya nani na selector yes a way of presenting because music yangu nini ndine madanso matracks madanso tracks and ndine reggae and I'm a versatile artist andikona no cross kwese those are these saka I'll keep that vibe, I'll keep my reggae, I'll keep my dance ipapo ndiri kupaziya but unokurirana neni kuti nyika yedu ine yeZimbabwe yese hatina reggae artist ari constant constant unoita vamwe vese vasingaimbe reggae hatina reggae artist anonzi anodaidzwawo kana kuJamaica achinzi ndiye anorova reggae muZimbabwe, we know him, hatina maartist edu anongorova marega aya anenge ana achibadira kuti zuva rekufa kwangu vachingodaro vosiya kudzokera kwavo. Saka iwewe chishowo chako chiri papi, focus yako iri pakuti iwe unoda kuita one of the Zimbabwean reggae artist chete. Ngatite so game plan yangu kuti music yandikubudisa izvo ndandika pane music the way ndakaona game iri zviri kuita ndika pane music yaunogona kuplaya muno muZimbabwe handika
yoita hit muno muZimbabwe. But maonero angu ni same song yenu ngataza kuita hit international. Andika. Maybe also because of language barriers. Andikona. Saka from artist perspective yangu ni ndine art yekuti yandakatargeta primarily Zimbabwean market. Kana masongo tora wana entertainer ndo yaiko kwandika. My hits a local andika. But in chitara ndachitodza Madino kusandisi. Last time I got an interview, I got upload by YouTube. Last time I got an interview, I got upload by YouTube. The got some other mamma was one world, including DJ and Switzerland. I got a music young reggae angle. It's really a music, reggae flay angle, sound international. And what? Saka, that type of music, we also venturing. Once you find out a artist, you're like a company, cannot econate and what? Equal to any products, I see for different markets. And see, I'm going to and no one my WhatsApp bundles, no any Facebook bundles, no any my products, I see. So I go to good artist also. In my music, and no one going to run that into hit pass. And it's song that is hit by Zimbabwe. Then in my song, music to talk about some money. They would to take the international market. But to take away a venture. So I'm happy with the for example song I make a tango of Scotland. That was also one of vibes Catio. Just more than anything dance weekend. And Mugona. And it's that type of product range. We are working also on it to develop my products like that. You have to expect I should push over the Chicago in the upper from reggae. And send our message. Because you don't like any message in this message aspect. Okay, Chokona, we told like for example, when I want to and I'm going to get them kind. They're also international, but only in vernacular language, local language. But also it's reggae man. There's this universal communication within the black community. It's also important to keep the language which is universal also. Not to give away Shona Edu. And what? Ngadimo mira epapo titangise futhi siyasozini. Fasten up G. Yeah. Right. Apa ndakudzoka kwauri. 2 years back ndakange ku South Africa. Ndiri Johannesburg. Town inonzi Gibstown. Right. Ndiriko iyo nyaya language yandoda kuti ndikutaurei. Paka rowa number ya Oliver. Nevaita zvema show Oliver Mtsukuzi. Zimbabwean singer, right? Samanyanga. Pane vaita zvavo zvema promotion nekupromota chidragon chidrink changotambirwa right. Saka ipapo changobva kuitwa sei kuintroduce pasaka vaida kunzwa vanhu maviews avo kuti chinotesta sei vari kuchitambira sei. Saka yanga iri road show. Pakadamburwa number ya Oliver yekuti tozeza baba but mazulu avazvinzwe vakajamba vakaita discipline. Why vakaita discipline? Music yakarongeka. Saka azvinei kuti uri muJamaica uri muchi but music kana iri right unojamba unotanga kutora action yekuti wewe unotanga muri 2 but munozonyamura chaunga chese chinotanga kupinda mumude iyoyo. Ndakazoona zvichiitika. But you unozviziva here kuti pauyo mwana wepamba penyu atanga kuimba song yake paangomona upi wedzera aiwa mudiki smart auna umunzi wachiimba here mufana saka zvikureva kuti isusu tikutoimprova chibhambi chaicha chinenge chiri kubhadhara iwo ndowai muti mutsaga kai iwo ndowai muti mutsaga kai ndaija blaze bye bye tichi hanzi rovatakini ndaraingopisa nerimwe emvura ita sei raiona patakazonada kuti ndarajamaa but information yandanzwa yekuti muzukuru wangu arwa nhamba yako ndafara. I'm very glad. But level yandiri kuda inini hatisi kuda kuti tingokuziya isusu vanhu vasingakuita kuti iwe uzokwirawo ndege nyatsozikanwa. Enda pamaposta iwewe. Point yautaura right. But naukorektawo pakuti iwe ukaenda pamaposta unenge wakunzi Jose here iwe. Ukaenda pamaposta haikona kukwata. Enda pamaposta unamirwewo
it's not ukwata. Streets, machichi. Arutaura is if kwanzi ukwata enda kuposa. Let me tell you something. Chichi rikuitika mukublock file. Let me tell you something that. Inini like I said earlier on. Ndakatanga kuplaya band. Ndichenda ma live shows. Andika ndisina umbo record, ndisina music record. Saka going live kwandiri it's not a new I've shared the stage na Freddie McGregor. Andika shared stage na Marcia Griffiths. Andikona unataura waemba na Bob Marley. Saka stage ka andinyenye kuichika but kuti nema circumstances nezvikuitika iye zvina andika. Andika this is where I have to put my game together. So I'm talking about yes and chichi. That's what I'm focused on. But I have to come there with the shit. And music yangu ibita more popular. And so which means demand yangu ku stage ibita more. You see, that's what I'm going to write. Isusu manje what he's trying to say Kamandasa. He's not trying kuti end up on poster chete. What he's trying to say with isusu kuda live entertainment yako sa Mr. Entertainer ndika. Yoenda vanhu okuona uchi perform live. Say vanhu vasati vakuona uchi perform live. Ndozvikutaura uyu because and when you perform live ka and my promoters anowanda. Urikona okay majanisi ekuti uite go live achona ndika. Ano involve kuti kana udaita go live concert ndika. Urikuta looking at rehearsal. Ndika. Rehearsal achona in a cost implication. But kuti yomite ma cost kana usati waine for example sina finance. Unofanga uchiwana kana mari futhi kuma live. Ndo pale paradox yacho. But iwo kuti uende ku live kuyakuyaka. Most of my upcoming artists I end most of my live shows, but just to try and make a name, not to make money. Yes. The pressure, my promoters are like I don't know, Saka they don't have an incentive to pay my artistic. Like all right. So I'm trying to put my game together. Put in India and I'm trying to put life. It's not one I want to because Chiboya is life. It's the quality of the video uri pa stage. Okay. Saka let's say waenda unodidza kuenda kwakaita ku Victoria Falls na Fantana ndira. When they put a video on YouTube, the quality of the video should resonate your image. Yokuti mumwe munhu akaiona anoona uri pamusoro. Even performance yako kana iri low. I get what you're trying to say. But atisuda kuita manje andindi kutora production. Indi kutora video andika. Nobody knows ndi kutora video ni. But the quality inozobuda pa video iyoyo. People are not looking at what you are saying. They are looking of the quality of the picture. A picture says 1,000 words. And most of these things are not going to with a video, but the quality of the video. I want to go in my awards. The quality. Yes, the video I eat. Let's go to the quality of the video. Song you know gonna good zikisirwa the quality ye video ndanyebere mandazi. Sure, it's 100%. Because you're going to pour my legs. Nokuti yakurikire pamashows. In simpler form zvinongoro kuti pamashows apana vazhinji vari kuimba vari kusumuka izvi pane mavideo kuma-live show. Saka iwo you need that kuti pesi yako ifambira nenetime. Zvokuti kuchabuda mari uchaita sei. Chimbosiyana nazo because all right. What are we trying to say kwa uri? Minamdal. What are we trying to say kwa uri andika? Andiri kuchaitwa zema city sports chichi mashows kana kila tialeta show andika on his birthday. You ask an artist kuti anochi dangoimba 2 songs. Uvoimba 2 of your best. Between that the artist of the moment or before the artist of the moment, and you might be shocked, you might steal the show. You are allowed to go mirror and go down and people post
zvinhu zvako zvinongora zvoramba zvakamira because vanhu havasi kukuona amene pamwe tiri kutaura chirungu it's to the point aiwa taura iwewe nyaenda yako it's to the point handika but nevertheless indikuti chika ndiri palevel yekuti ka I was also trying to break into the it's like a circuit andikona it's like a circuit the way it is handika ukatisa kuti vanhu vangachita masame shows maybe it's about big chinoperekwa and cheapers ndikuzvinzwa like a circuit andika and possibly umwe anenge achishanda nayo sine DJ umwe asina achishanda saka it's a better yekuti ukapinda into that circuit this is what I'm trying to do natenda katenge kuchina cheapers namai papana challenge break bebe andika cheapers bakasvika challenge break chief sport andika ngatimutana cheapers tutachiya ndinokwambiwa mashows chiwaize andika saka also it's access to these people we know and also their strategic role we appreciate that andika saka I'm pushing for that andika I'm trying to push for that andika like you're saying also I'm a strategic appearance nongoita kana 2 songs for big shows but like anditi akati wakaenda ku Victoria Falls ka you're part of a team and Chill Sport and the same team hiyo ka pane vamwe vari kuenda ku on this muswa 29 vari kuenda ku South Africa and I think Rascal vari kuenda ku iwewe as soon as you hear that because there's a mission like that you kuitika you should go kana una fantani umtauro da no fantani taura na promoter you know can I just come with you guys like you should be aggressive of it not ngomira ngotaurwa naye but unazviita chochika also yes it sounds right it sounds logical andika but shika choti also as artists cinema movement akasiyana andika movement raskelep andikona indri artists also within my own right andikona zveshitika yes ndendile zveshitika andika and it's like also as an artist the way I feel mwana time yake it's like a genesis andikona Caleb utatosvika ipo pachodalika it's now his time andikona tokaka step ipo andikona idini manje no energy yangu yakawanda I was putting it in production uchaona ndipo zvikuitika pamberi papa uchaona patikuenda towards the end of year pa just see music yangu say ini focus yangu ndekuti I want to be head more ezvino zvimwe zvinoitika zvega andikona next thing tinoona totuma ads WhatsApp South kachichi asazva concrete kuike ngade mari andikona it's a genesis zvikuenda ndoka ndiri kuendawo chipapa but for me to try and send guys what jalafa so nobayana jalafa because adi nasikeba so ayo ini nditori artist in my own right the movement yangu tosumudza movement yani young andikona it's just my timing time I'll connect saka you are protecting your brand that's what you trying to say no, and also you're a brand artist depends artists are next artist if can open enough are free andika it sounds right kuti ngonditi for example Killer is the man of the moment appear pana Killer it sounds right but he are free here kuti ndipinde game racho iyo ndaka ipo kupindura manje ndo pamwe pandanichada kubvunza kuti unoziziva here kuti kana uri artist chinoita kuti iwewe ukwaniswe discipline unoziziva discipline discipline ndibvunze kuti mirambotaura nediscipline yake chii zviri easy kuti utambirike kana uri munhu ane hunhu as Zimbabweans usati wamboenda abroad kana uri munhu ane discipline munhu wekuti unozvininipisa always but wa munhu wekuti waamukuru zviri easy manje kuti ukanoka promoter uchingopinda welcome yaanokupasikupinda apa andikubvunzwa kuti iwewe pane vamwe vari kuenda wakamudhara yoda ndikwaliba movement vamwe vanhu andikona Charlie Blake akauya ega Sizzla akauya ega toatibutisa vangu auko Captain akauya ega ndingakauya ega asi kuti ndiri Charlie Blake ndikazwa kuti Sizzla akuenda ndoti Sizzla ndikuda kuendawo ayewa ndite izvozvo jamani ini nditori movement hamusi kundiona here hamusi kundiziva here
musamsaizi ndini wacho chimera ndikutaurire manje nguva yangu ndiri kuita sei chimera ndikutaurire manje ndikutaurire yangu being an artist azvireve kuti iwe unoda kubva wada kushaina sterekane mari iye pamwe ndakutoshainirwa toshainirwa inzwaimwe toshainirwa iye zvino hatina chinhu tine power tine potential but inini ndiri kudzoka ipapo pakuti iwe kushainirwa kwauri kuita zvaaccepte zvininipise maresults ekuzvininipisa kwako uchasimudzwa naiye wacho ada kuzviti akapenga ye achakuda good behavior ramba wakazvininipisa iwe usati kana ukanoka dhoo rake akakuti no zvinezvi handina time newe ndibotaaaiyo yakafanana nenyaya yemakolab muindustry wachinonzi kolab artist munhu akawanda andika maartist akawanda anobhiliva kuti ndisumuke ndifanga kuita kolabo nomwe munhu yes kolabo inogona kupa mileage andika but it's not about kolabo, it's about you. Who are you iwewe waona ende futhi ma-artist anonetsa jamani kuti iwo paunosvika chingoda collab unomla anitutu akaita che because munhu yashanda kusvika palevel iyoyo anangomuka ari chi ipapo andiko dzozobhadharisa waona iwe ungoda collab because uda easy way uda ngotiwa so chichi andika ko iwe itoka kuti ndikuda collab nevanhu andikona the same movement andikutama utaura ipapo it's not like kuti unenge pride kana chichika but you get to realize kuti iwe kuti zvako zviita anditi unofanirwa kuva uri munhu aita sei anoita zvinhu zvako be yourself. You're gonna be your own man. Alright. Be your own man. Ipapo ndapanzwa. But discipline wamboti crash but wazinzwa. It's a point taken. Kana wawega uchandifunga. Touya pa dressing ino contribute futhi pamuri vaimbi. Post china imwe rasta imwe kuti vachadona kana inda ichirumira mafans. Ngozi pane nguva yekuti unongo chida iso utenda kune vanhu vanotenda iso vanotya. Aya but problem yenyu mai mjara vini. Aso aibata but point yakanaka smart but mai not to rasta mira tipo kuturai. Ufa kuturwa mjara. Une point yakanaka but ufa kuturwa. Imma pamoja mapotoro nyaya china ka. Mapoma ya kurasta. Imma wene colonial mentality mai ba. Iwe mimi yamuzi. Ngane mangotoro nyaya china mirai. Mjara. Ngane mangotoro nyaya china mungonya china msatoro rasta mkamotoro nyaya china. Right. Andika nema kutola kuti china mochichi mopiyana naye papa kwende kutaura kuti Christian wotoka china wo Christian woti Muslim aiwa ko china mato kachi pabate ipapo andika don't make fun out of it china mato imimi mkamune mune hey why need that rasta kamune attitude yenyu chimomirai kamune attitude yenyu towards rasta I think keep it personal kama kutonya china is a different issue don't mix. Aiwa izvi tofana uzitaura kuti iwe uziye une malogs achazokura kuaaadmin rasta iroro rinoda maintenance ndopana achida kuuya out of topic manje personal aiwa but unofana unge uri presentable unofana unge uri presentable saka kutaura kuti kumhanya kubva perfect uita sekuyo aiwa ndiri pagraft inini I try by all means. But isusu. Handisiyane napo asida kuti upaziye kuitira kuti iwe upaziye. Iwewe. The last time upawakamuona. Is he the same person? Yeah, in terms of what? Anditi baba wamtaura wakapfeka hembe dzechibhambi. Handambo mtu akapfeka hembe dzechibhambi. Wakati wakakwira pastage wakapfeka hembe dzako wakapfeka ndezitsaga. Akati inini ndikurepresenta. Muna kundinzwa zvakanaka. Saka imi maisa mazwi enyu mukanwa. Ndo wakataura wega. Kuti wakati itataki neana Sulu. Yana Simon Chimbeki. Inini zvandaishitaura inini ndaishitaura kuti rasta iri rinoda kumaintainwa. Dread inoda kumaintainwa. Zvine zvarinodawo. Kudhaiwa. Kuzvirawo. Yo rasta ada kuti maintainwe sei. Yo zvandiri kutaura unoziya. Iyo saka kuti munhu wese ane rasta ane china. Ndozvauri kutaura.
Ayo, mira, yo Mandaza. Yey, unoshiritacha. But the point is kuti yona utanya China. Rasta is China. Ndozandiri kuataurira akawada kutamuka sina basa rese. Ayo. Ndatichi. Ndikutopisa kuti be presentable. Izvo ndototaura ndakasimba. Be presentable. You Rasta man. Be representable. Be smart. Iwe digital mungu pakaenda kuprison andakaita tsikizi ariko nenda angane rasta iwe unekaandika kuma 1980 kakuti munhu anoita rasta ing'anga vanhu vanoita zveuchina Ati chandinoziya ndechekuti tikada kutaura zvinhu zviri real munhu anokurumidza kubatwa obva ati aiwaiwo otanga kuita noise. But rasta is China. Rasta is China. Be presentable. Look, is this dirtiness? Ayo, we are going to tarisa marasta evamwe Alright, mablango ndakubvunza wangu atiri kutaura nayo. Rasta pamwe kutaura kwandaita ndangohama fast but ndanchida kuti nini be presentable. Iwo malogzia ane zvaanodawo achichunwawo achitadirwawo zvakanaka. The moment you mention about this, the next point you throw is Rasta. Nobody would pop or nobody. It's not about Rasta is a bitch. So at the moment you walk to a business of Rasta, what is out of my Rasta? Why point a specific religion? It's not Rasta don't cover. Why? I see food. Mira. Wandikutaura naye nemalogs ndosaka ndadaro. Ayo, tese nemalogs. Ndakanangana neuyu. Ayo. But it's not in we show that people the mentality. Unafana kwenda pasi. Wewe pamwe ndataura naye yakaipa but ndindanchedza kuti. Wapersonalize nyaya. Yo, zvikuita ngo watarisa vhudzi rako bvaona kunge risiri clean. Ndindanchedza kutaura kuti iwo malogs ane zvaanodawo. Ayo, because you apinda pastorero. Atuna malogs. You're pastor. Dara nyaya mataura tomati artist kana uchenda pa stage ufana ngori clean ini ndakanangana nemalogs. Ndakanangana nemalogs. Ava vatanzi sei iwo wazoti malogs ndikataiwa iwo ndikutaura nemalogs. But Mandaza, zvakachitaura iwo even before wauya panapa I was talking to him near dread andika. Chimutaura kuti dread rangu chi achinibvunza kuti mudhara makaita sei dread renyaya ndika. Ndichimuexplainira kuti ne makore mangani ndakadayo. You might look at it as clean today but pandakatanga ndaitonzi ndikuita uchina. Namavheni vazhinji vanhu vakatonzi ndikuita uchina. But ndakauratidza picture yangu ini tiri kumabhusa unofunga kuti china bhozi ranga rakadayo zviti zvimakwati zvebrown andimira mudhara iwe ndangokutaurira iwewo kuti unzwisise kuti rasta randakatanga naro andika iyo usaipinze uyu musame picture nini bhozi tinogara we are totally different
toigara lifestyle yakasiyana asi tiri papo iwo kutesa rasta rangu hauzive zvandakaisa murasta rangu imimi pakufamba kawaniro kanosiyana uyo anowana zvakasiyana uyo anowana zvakasiyana kana muchimikisa nevamwe vanhu hamuna here umwe munhu wamakaonawo mukataurawo sematauriro andaita kuti logika iyi inenge yachina hamuna kumbozvitaurawo here kana kuti munhu hamuna kumutaurira but mega makangoti aiyadosti hamuna here ndiri ngoda yesono amutaure anzi yamunoda kamichitaura anzi imi kamchitaisoro nochuzai aiwa ka ndozvandiri kuti ini ndiri kupindura anditi imi kachida neyeso nomochuza yamunoda ini ndiri kana ndakupindura ndopindura zvandopinda sei zvinomeka anditi unogona kuti iyo ichina ndika but I'm saying kuti in the context of what was happening here let's always keep things in context in the context of what was happening here we're just talking of artistry and presentation and then when you mention of cleanliness you should have just talked of cleanliness without putting a region because you are now making it personal let's make it technical because to that one are learning about artistry and what one should have umberi but atatuchinja focus manje tatutasa inini manje tatutasa rasta tatutasa ayo but it's true usase rasta amwinzwi rasta yetu tutotanga imwe topic aiwa iwewe since pawakamomona iye anotaura nyaya yetakini wakamomona akanetakini amen ukarwa takini yasulu aiwa takini yasulu tumasasi twavo tumasasi topanhamoto tumasasi topanhamo tokuti chii takini yasulu but ini vanhu vaitakini yasulu iyo unofanira kuziva kuti presentable maaccepta zvenyu aiwa presentable ka inodiwa but iwo chingoremember kuti even Bob Marley inzwa pakugara wakazvininipisa even though wapa level yepamusoro mapa-accepta futi kana kuti mati kana wane bhega hauna respect inopera respect inotopera kazhinji kacho ukuwana zvinoitika mandikutaurire inini ka inini mazim dance artists inini personally mazim dance the humble asati abata bhegi akabata bhegi pangotokuona kumushaya but asisi kuda kuti kumushaya because anenge akuaccessa zvimwe zvinhu zvanga asikakwanisa kuaccessa asina bhegi aiwa asi nini pamutaura iyeyo uyu hatisi kutaura mumwe munhu totaura uyu isusu da kufokasa on Jabless kuti Jabless kana abata bhegi handitika pamwe anogona kutadza kutaura nemi wakuti mufana uyu ndomuziva asina kana bhegi handitika makumuona paTV akupfuura nebhenzi apo akangokuridzirai bhero vakawanda vatakaona vakutiridzira mabhero asi ininika pachezvangu inini ndiri ndega zvangu asi takawanda but ini pachezvangu inini ndinowanzofarira kuti titaure zvinhu zviri real zvatiri kurarama chaizvo ndo zvandinonyanyoda kuti kana chinge tasangana so tidzidzisane zvedu zviri kuitika chaizvo kwete kutaura zvomumafirimu zvakaipa munhu whether uri muimbi hausi muimbi ukaita bhegi rinokupandusa zvako but asi inini ndiri kuti chakanaka ka ukave humble vanhu vanenge vakawanda vanouya padhuze newe pane kuti ukasava humble unowana just a few vane mabhegi futi vari kuita uda kuti ndomaenda off topic ini ndomakuendera off topic right munoti sapo local land kune vakadzi vari kuvhura mabhutiki vari kutengesa hembe vari kunohoda na Dubai ivavo vamarasta acho ndoda mabhutiki ka aiwa ngovutengesa hembe mashops anditika yes muno muZimbabwe ivo vari kuda kusapotwa nemabhebhe aya kumashows kwavo tikusapota ka vari kusapotwa mabhebhe ari kuenda kumashows kwavo vachinonzwa ngoma dzavo but kana vaenda kuona naEngland vakuuya nezvihembe zvekuEngland haachaenda kunotenga ikoko manje haasi kuda kusapotawo chi because for everything you give ka you're supposed to get a return ini ndakauya pawedzera panapa I give something and I expect a return from him. If he doesn't give me a return I'm gonna switch. Unovenga munhu pasina chaakutadzira because like I'm saying vanhu vanonohoda masheds kune mashops akanaka anotengesa masutsu haumboona kana matop artist acho achienda kunotenga chi sutu but ada kusutu yekungopiwa chete every time ada kungopiwa chete
ayo anopiwa ngopiwa kunze anochi advertising urikuenda ku-award handitika it's yours, you know, you're advertising for me, but kana waenda ku-England wabatawo bag chimbouya uzotengawo kana chimbouya neshama dzako dzombotengawo muno havasupport local, they don't support local. Inini personally, nobody supported me as a local when we were Silverstone. yes. They were supporting more Jabi because I'm Rasta. You know what I mean? But I was just humble. Right. And Timbomira Papa Maplango. He was just what? Humble. Ndo pacho pandaichitaura kuti zvinoda kakuzvininipisa nehunu. Makaramba makazvininipisa mukati vari kuda murasta patiri ndiri kukanda ngoma regerai ndikuramba ndakadaro hamunombotamba maoko naJabi. Ndo pandaichida maoko takambotamba naJabi. Maoko takambotamba usakadzina kutamba wakosipo. Makatamba zviri maoko but asi pandinakidza ndepekuti he was humble. Ndo hunu wacho vandaichitaura kuti makaziya kuti ndiri munhu inini. Do you know that? Do you know? Menda kukutaurira. Kudzinzi simudanso iyoyi. Vanhu vakanyatsoitanga, maybe I'm one of them. Kuti ubate microphone yaJabi chaiyo ngosikaibate. But we gave a lot of sound systems my opportunity even yekuridza, and up to now unoona ane picture iri painternet achiridza pasound pedu but haatauri kuti I was at Job's nightclub in 1994 playing on Silverstone Sound. Anongotaura kuti takatanga 1994 obvabudisa picture, but equipment yairidza ndeyani, tsono yaisa record yake ndeyani, haana kana tune. Up to now havana zvinhu. Why inini vachitenga iwo motikari ndichitadza kutenga motikari? Because love yangu iri kwakasiyana. Kuti nzwisa uyu Jabless uyu love yake kwakananga, ari kudawo zvaari kuda, chimbomupawo chance, ada kuzvirepresenta Jabless, noti kungomira kuti Killer T akaita show ndoenda pana Killer T, munzwisise side rake. Vanhu vanyatsinzisa muna nenze Jabless not ndaudzoka kuno kwamuri mukoma Jabu. Imimi zvinhu zvenyu zvaita zvandiri kukubvunzai chishuwo changu mamapostawo maakuonekera maakuzikanwawo pamwe muchimbodaidzwawo dzimwe dzenguva pamwe nehurumende inoita mafunction ka pamwe ungave KG6 kana kupi kana kuti maHeroesum imbodaidzaiwo munhu anonzi Jabless ambotiridzirawo pamwe havazotaura akasivakuru anokazaka nhamba kakamubata anongoti imboisaiwo nemuvanawo. Imimi kana mapa level iro rekudaidzwa iri kuzvininipisa kuva hambo uku munenge maakuita sei apa bhegi riri? Iyo unenge usiri kuteererewo. Ndakutotaurira Jabless wacho. Jabless ari kutaura kuti kune sort of maconsortium. Maconsortium is sort of a clique. It's sort of a unit, like Jew unit, and it's a group of people. Yekuti kana kuti promoter anongoda maartist akatakati. Uya avasomukwanisa maybe because of that. Uya asikoenda achinoti can I be that part? Because we are don't never know. Madman, can I put your 2 cents? That's right. Just 2 minutes. 2 minutes, Zakawandisa. That young guy is a beginner. He wants to be somebody. Can grow up. I started planning so good. I just say I want it, but actually kutanga. Akakwasa kutanga. Promote or mean. You look at my internet, whatever. Yeah, mapedza ipapo. Ko Jabless mutaurire kuti are you a beginner? This guy, this man. From a market perspective, him also being a part of our clientele and my listeners, he's got a right to say I'm a beginner because he's beginning to discover me. Yeah. And this language put in context and so kuna one we are beginners in the sense that we are to discover. Yeah. But we are not beginners in the sense that we have been preparing. And kuna wakati una some foundation work said what we can do. So it's a matter of I accept myself as a beginner. I also don't accept myself as a beginner. It depends on the context. I say yes. I'm a beginner in the sense that also I've got a brand to build. Yeah. So if I acknowledge that, which means I'll go down and work. Because also if you don't accept that you're a beginner,
then you uchaona kuti unofanira kushanda. Saka also a beginner in the sense kuti brand unofanira kuita more and more. It's not about racing and unofanira kuva strong package to deliver. You see. Saka but I'm not a beginner in the sense sound. I've been working in sound. I've got music in the market. So I'm not a beginner in that sense. Yeah. What did you Mandaza? Tipoka last word. Imo music industry imo mune zviminga mpini pachishona chedu muchirungu vanoti ma-obstacles zvinhu zviri kutadzisai kuti muite zvimwe zvinhu pamwe kungave kutadziswa nevamwe vanhu vanenge vachida kuti ivo vaite sei varambe mazita avo achizikanwa vachibhulokawo imimi vamwe muda kuti muzikanwa. Saka imimi mukange pamusoro munenge muchiitora sei situation yekukanganisa vamwe kuti vaonekero kuti vapuhwo stage and so on. Zvineswa zvamuri kusangana nazvo imimi kana makurawo munoda kuti vamwewo majunior vazoitwawo sei? Ichandanga kutanga kutaura first and foremost sandapinda hangu pakaipoka ndechekuti it's always easy to blame the next person in life. You see, it's always easy kuti ndotadza kuenda kumberi because but pamumba kunongeza kudai soka ukangodai kuti tenditotika chimwe chako ukatanga kuchitarisa iwe kuti inini chakandimisawo chii andita unogona kutoita get more mileage. Why ndikudaro? Because zvaunogona kucontrola, you can only control yourself. You cannot control my stakeholders in the industry. People will always be people. Bad mind will always be bad mind. Good people will always be good people. Those things will always happen. You see, and this guy, Saka, it's a matter of, it starts from an artist's perspective. It's a matter of me trying to fight and find my way, and so that I can also focus my art. And every artist, it's also his responsibility. Take control of your destiny. You see, don't put your destiny in my hands, or moon. And one way, certain sanga now in the situation now, tend to be you want to go out, you want to machine, you goes out. Saka, in now always try. I'm in it for music. I'm not in the music industry because I think music industry is mad. And the music is in me, so I'm in it for music. And like maybe certain people they're in it for man says that I'm not going to good music. Not going to good music. And you go and because in Doma and whether you have fire or not fire, I'll always be music because it's all about music. And Saka, we always defend music. And we always encourage one people. Let's defend music. Can good music? Let's respect that music. Let's respect art. And when I'm going to say, I'm going. As no person Indiana, I say, I eat and one. It's no killer tea. I can put a very good over. You don't know personal. Okay, but my kids are saying, okay, are we about one sound? That is say, and but in from a market perspective. Because I know my last shot is the market. So I got a product, I get market kafara and in no gonna go any clever ideas which I was because I'm an artist also. Which I'm gonna but I have a product you do on the market. And that you find that let's also be happy for him and my artist moment let's strive to beat that rather than my daughter taking on. Now I would say I'm no, it's just his time. It's a good product. Yes, that's good. Next time be jobless. And from good I said hey, next time from a better thing, then the thing is growing. You see. Yes. Last word, my brother. Yeah, toku shuira makora akawanda kuti tizofara takukuonai makumusoro asi musazotikanganwawo kana tauya kumashow kana makura takukumhoresa munofanira kuzotiziva vane bhegi aipo popanonisa pamuka tita kumhoresa nezvitanda because maoko angu aita mari tita kumhoresa chitanda murungu asi tichazongokuyautidzai kuti muchayeuka here muna muhlanga pasi pemumango tichikurukura rega ndingokomenta nyaya iyoyo andika ndozviona machallenges atinoita also as maartist andika zveshuwa muart mune zvimwe kakufaira music inenge mukakufaira amene kastyle yachona anongoita andika kamukanota kuti maartist anovhaira kamukanota kakuvhairirana ivi choma asi iwo pachawo anongaita kakuvhairirana and ndopano zviya zvana beef zvana chichi amazvanotaura but also tikada kutesa from maartist elder artists for example Bob Marley. I take it from Bob Marley. Bob Marley akasvika palevel yekuti aizadza globally. Bob Marley akasingadze ma night club amona aita akaenda ku New Zealand unozadza stadium enda andika asika waizomuona kuti
angori common person kwana sona lifestyle yairama you're just an ordinary common person andika azina kunopinda mari I think it's also do it but things are Rastafari tikatera isusu tine foundation ya Rastafari andika tikatera ma teachings edu to the fullness andika we are not expected kuti tinyanye kubatikana zvinhu zvepanyika andikona because we are created to do these things and it's not coincidence. It's not coincidence. We are created to do these things and we're just fulfilling. So pafanga kuvunduka, pafanga kuruwa nehana. Hana yako yafana uruwa nehana. Yes. Pafanga zvizvinonga just like ngofeka boots. Just like ngomuka. Just like mutu waita ma fruits. And this atfanga kuruwa nehana. Tikatodaro zvesho tichitovhiringika. Tichichokwadi. Ini ndikati ndichadai nganyebe. Ngati zona zviyatika mufamba mechi? Maita. Pane umwe mubvunzo 1. Ausati wapedza futi. Kuti saka iro log renye muda kuti rirebe ungefandikarana Bob Marley kana kuti munoida riri pa height ipi? Zvanongangutaura zvekuti ini log rangu rine significance. Andika. Significance yaro ndekuti andirigeri, andika. Being also a significance of my struggles within a system, andika. And an expression yangu as an African youth, andika. Trying to search for freedom, andika. Saka it's not about kuti richareba kusvika pa, but the idea is I'm not going to cut it, andika. As a symbol for my struggle, andika. It's easier for me to live in this local but society don't tambira that way, but I don't want it. I want the harder way because it's an expression of truth in it. It's easy things. We don't go for easy things. The world has never given us easy things. Why you give us easy things? It's never been easy for us. So that is very tricky. Let's go the hard way. In simple terms, people who accept you, who never dreadlocks, they're more genuine than people who don't accept our sinner. What's the way we takamira hapa, msikana akandida. Wandida, ndine ma dreadlocks. Wakuntaura kuti baba wangu ava ade ma dreadlocks. Wambondidire. Chipogara wasiyana neni. Baba wako asiri wewe. Baba wako avasiri wewe. Chaga asina malogs. Siyana neni. Movement wana. Aunga confuse the movement. Boss, your attraction you wandidira ndisikisi yakuti is it logs kana ndogara Canada kana kuti ndabudisa $50 akabata nanjaziya manje kuti kuda fanzira inini personally ka ndakangonzwa uchikotaura gera logs ndakutoziva kuti wadaka pane chimwe chinhu chauri kuda chisiri malogs uda kuenda ndege uda kuenda kuCanada asi agona here mamwe marasta vakagereswa nezvimoko asi marasta izvozvo ndo zvandinojamuka manje zvakana akawanda kakarohwa mazuva angari postori kakatiara chimomwe rasta risivhudzi rasta risivhudzi zvautotaura ariko vakatoenda akatodaidzira kuti handei kubhabha ezvinezvi wakagereswa aniti iwe unoziva even in the Bible kwenga ini ndataura zviri pachanakawanda here anenge aine akagera rasta akagera vhudzi nekunga ada chimoko iyo rasta chiyo anenge asiri murasta kujamuka pabhaibheri charakataura chimoko chine simba yuki nhasi ndimotanzi hachina chimoko bhaibheri charakataura chimoko zvine simba ndimotaewa ndati ndakagera vhudzi ndosiyana mune zvandaiite ndakagera vhudzi zvinotosiyana pane imwe mitiro usingaite zvimwe zvausingaite inini ndo zvandatauraiwo angataura
kuti wewe Mesa ari muground iwe ari kutamba bhora aenda kumba manje asiri muground oti hanzi zvinofanana azvifanane skiri rake rekubhita anhu 7-4-5 zvese nakipa riri muground kana abuda muground Pay attention to me. iwe uri kutaura wakanangana nekuti une malogs ndikagera inini ndinochinja Blazo, uyai namba, uyai Blazo, 2 minutes. Mandaza mbombiro chombotauro sisosomboona. Andidika. Mandaza iwewe you can be a rasta urizwa. Andidika. Rasta man ngazi kuti munhu ane bvudzi rakareba. Unoza kuti ipapa pangone haya ngati ndokona kubvunza pangone 2 days zinogeza ipapa iwo pangone 2 days zinogeza ipapa Kona marasta sikaro job honestly. Anditombo. Anditomborari. Don't feel comfortable. Azviite. saka usatomborera usinogezewo Ndonge pamwe. usati ndonge pamwe But zvandikwanza kutaura ndezvokuti ndonge ndisiri kusenza. une uchina Hausi uchina. It's normal. Ungabate bhavha every day. It's normal. Especially kune vanhu vechirume. But kune chimoko yes azviite. saka uri kuti zvimoko zviri kugeza everyday munonyeverwe Kana zvichijamba zviri kujamba. zviri kujamba Saka ndati it's normal. Service wa maita progress amiti chimboimba kasonga chabless pana anoziya uya kuno chimboimba kasonga one line chete paunogona pacho smart sadaro wakunyara futi chibva wakakanda anobva ngokapedzamuzukuru wake wamandaza anga achiimba songi muchibatsirana batsiri kwamutare ini ndo yaikoko kuzodambura magitare ndati ndo yaikoko koromonzi bulawayo ini ndo yaikoko gore rino changu chakabhadhara ndati ndo yaikoko ndoda kuwana metseka muchifara ndau yaikoko atidi vanopoya sho nobhadha ndau yaikoko atidi vanosara vachiti vanorwara ndau yaikoko ndokuponda nemango masvika maparara ndau yaikoko Cape Town svika Trench Town ndati ndo yaikoko kuzodambura waita boss smart amite